Veduwe, ndiri kuda kuzivawo kuti yandakatambwa iri fair here. Dzimwe nguva unenge uchiita favor kuti usapunzire munhu musha o asadzingwe basa, asi munhu wokutora sechitutu, sezvandiri kuitwa nemumwe mukadzi wemunhu anoshanda pakambani yandinogadha. Ndakamuwanikidza mustoreroom akarara nasupervisor wekampani. Hameno madhiri avanoita ekuburitsa zvinhu, supervisor obhadharwa nepasi pemuswe. Saka dhei randakavawanikidza, supervisor akabuda mari achida kutonyora mari iyebva yatorwa nemukadzi uyu, achiti anondipa kana tava kuenda kurengi, sezvo ndainge ndakuchaisa. Ndakatowana akandimirira pagedhi, ndobva atonditi mari iye yasara muloka ndokundiofa gumbo. Ndakamboda kuramba, but 60 cents yakati kwenya chinhu endi chimai chiripo zvacho. Kwekunoitira ndokwainetsa, sezvo iye aine murume kumba, kwangu kune mudzimai. Takazongopinda muzviminda zviri padyo ndokundiitisa, ndokunditi ndidelete mafotos andainge ndatora akarara nasupervisor. Sezvo foni yainge yapera moto, ndakatadza kudeleta semunhu anga andivimbisa kuti svondo rese ndinenge ndichimhanya hazvina kuzobuda sekudaro. Next day munhu akutondichinjira, akutoti wakada kufarisa ndinofrema rep kana kuudza boss wako kuti uri kundinetsera bonde. Just imagine kunyimwa wanga wakatemba kunyopora. Instead yekuti andinyime in peace, akutokwidza izwi. Lucky randakaita ndakabva ndamurova unprotected sex. Ndambenge ndichimunyengerera kuti anogona kundipa, asi ndafunga kuchibvondora manje nekuti ibenzi. Ane mukana wokufrema repu here nekuti evidence ndinayo mufoni mangu. Apa murume wake akati ndi elder wekuchechi. Ndiri kufunga kunorakidza vanhu vekuchechi kwavo nomugovera uno.